Okay, so today we're going to learn the names of the months of the year in Shona. So in Shona, a month is called mwezi and the year is called gore, like I was just telling you. Yeah? So when we're learning about the months of the year, we say tirikudzidzira. We are learning about nezhe, the months, mwezi. So mwezi is 1 month, it can be many months. Egore, which is we're learning about the months of the year. And as always, Mummy's got a song. Do you want to hear it? Right, and then you can sing it with me as well. So Mummy's song goes. Ndira kukadzi kurume kubvumbi chivabvu chikumi chikunguru nyamavuvhu gunyana gumiguru mbudzi zvita. And we are in the month of May. So in Shona we say tiri mumwedzi wa chivabvu. So the 5th month is chivabvu. Yeah? I know, it's complicated. I'm going to sing it again. You ready? Yeah. Ndira kukadzi kurume kuvumbi. Well done. Chivabvu. Yes. Chikumi. Well done. Chikunguru. I'll do it with you. Look at Mummy's mouth. Guru. Yeah, well done. High five. Good job. Good job. Well done. Right, and the next one, this one's called Nyamavuvu because in August in Zimbabwe it's very windy. Whoosh, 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 whoosh. Mm-hmm. I will stop. But you were doing so well. Okay, do you want me to finish then so you can hear what it sounds like? Yeah. Okay. So, Nyamavuvu, Gunyana, Gumiguru, Mbudzi, Zvita. Again? Yeah. Ndira kukadzi. This says tiri mu What that? mwedzi What that? wa chivabvu. Saka tiri mumwedzi wa chivabvu. Zvanichinzi namama kunzi mwedzi yegore, the months of the year. So tiri mumwedzi wa chivabvu, we're in the month of May. And you're going to learn about months very soon at school. But yes, we're in the month of May. So Mummy will do it. Ndira kukadzi kurume kubvumbi chivabvu chikumi chikunguru nyamavuvhu gunyana gumiguru mbudzi zvita. You've done really well today. I love that you were trying the words. Well done. High five. And you can also say high five to little kitty cat who was obviously helping you as well. Well done, kitty cat. Meow. Tasangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids apo tinodzidzisana chiShona. Nhasi tiri kuda kudzidza mwedzi iri mugore nechiShona. Saka ngatichitangai. Gore gore rine mwedzi gumi nemiviri. Gore gore rine mwedzi gumi nemiviri. January ndira, February kukadzi, March kurume,
April kubvumbi, May chivabvu, June chikumi, July chikunguru, August nyamavuvu, September gunyana, October gumiguru, November mbudzi, December zvita, ndiyo mwedzi yedu iri mugore, mwedzi 12 iri mugore, ndira kukadzi kurume kubvumbi chivabvu, chikumi chikunguru gunyamavhuvhu, gunyana gumiguru mbudzi zvita, ndiyo mwedzi yedu iri mugore, ngatidzidze tose, ndiyo mwedzi yedu, ndira kukadzi kurume kubvumbi chivabvu, chikumi chikunguru nyamavhuvhu, gunyana gumiguru mbudzi zvita. Aiwa, tadzidza vazukuru vangu. Saka iwe muzukuru wangu, ndoupi mwedzi waunofarira? Taura nezvemwedzi waunofarira. Muve nenguva yakanaka muchirongwa chedu cheSarura Kids. Don't forget to subscribe down below.